tivhure kuna 2 Timothy chapter 2 verse 1 mongoni wengu kusvika pana 3. 2 Timothy chapter 2 verse 1 kusvika pana 3 ndiyo enge bva trauma. Second Timothy chapter 2 verse 1 kusvika pana 3. Yes. Naizozosiwe mwana wangu iva nesimba munyasha dziri muna Kristu Jesu. Izvo zvawakanzwa kwandiri pamberi pezvapupu zvizhinji udzipe vanhu vakatenderwa vanogonawo kudzidzisa vamwe. Utambudzike pamwe chete neni somurwi wakanaka wavanhu. Amen. Ndiri kutora topic yangu kuna verse 3 panoti utambudzike pamwe chete neni somurwi wakanaka waKristu Jesu. Mangwanani anhasi tichataura pamusoro pe a good soldier for Christ. Amen. A good soldier for Christ. Kana kuti ko murwi wakanaka waKristu Jesu. Ndichiri ipapo chimwe chinonzi musoja hachisi chokutamba nacho. Kunyika dzose vanopinza kana kuti vanotora masoja kana kuti vanorekruta masoja vanorekruta vane certain makore avanotora. Muno munyika ndokunga vanotangira pa 18 years. Vatangira pa 18 years vane certain gore kuti maybe nowadays handidzi kuti 21 na 23 handichazivi 22 years kusvika pa 22 years. Pane zvavanotoitira kuti 18 kusvika pa 22, right? Ndichitaura zvokuti soja ikoko pane nguva yavanotora havadi zvikuru, panogona kudero kuti in terms yegender kogona torai madzimai akadai, musanyanya kutora madzimai. Kana varekrutwa panowanza kuenda kumedical check up, havaregi. Pane zvavanotoitira futi. Ndisatenda mberi musoja waKristu difference iripo haina age. Hazina basa kuti 5 years unopinda musoja. Hazina basa kuti uri chirema unopinda muchisoja chaKristu. Hazina basa kuti uri chembere uni 90 years unongopinda chete. Hazina basa kutiko ndataura nyaya age toenda kugender. Hazina basa zvekutiko uri mukadzi kana kuti uri murume. No. Hazina basa kuti kunzi toda varume vakawanda. Hazina basa. Kogona kupinda vakadzi chete kuchisoja cheKristu. Kumedical check up kuchisoja chenyika kana vakaona kuti une TB haupindi, asi kuchisoja cheKristu unopinda. Hazina basa kuti une AIDS unopinda chete. Hazina basa kuti unotambura sei kusoja cheKristu unopinda. Kuchisoja chenyika vanokwanisa kuita mabackground check futi. Vachimuona kuti iye mbavai unogona kutineta futi, vagorega kukutora. Asi kuchisoja chaKristu hazina basa kuti wava gororo ukangoberekwa kusa unopinda. Hazina basa izvozvo. Kuchisoja uchipinda. Maqualifications kuchisoja kogona toda 1 all including make and English. Kana usina upindi. Asi kuchisoja chaKristu unopinda. Nyangwe usambogara waenda kuchikoro unongopinda.
kuchisoja cha Kristu hakuna retirement. Kuti vakura ngavachibuda apo havachakwanisi kumanya, hakuna retirement. Une 100 years unenge uri musoji, une 5 years unenge uri musoji. Tena una 2 Corinthians 10 verse 4. Ndivhure kuna 2 Corinthians 10 verse 4. Verse 4. Yes. Nokuti nhumbi dzedu dzokurwa nadzo hadzizi dzenyama, asi dzine simba pamberi paMwari rokuputsa nhare. Yes. Verse 5. Isu tinoti tichiputsa njere nezvakakwirira zvose zvinomutswa kuzorwa nokuziva Mwari, tinotapa mifungo yose kuti iteerere Kristu. Amen. Ngatipire ipapo. Kwanzi nhumbi dzedu isu dzokurwa nadzo hadzisi dzenyama. Ndambotarira paishu yangu yemusoja wenyika. Kana uri musoja uko saka ndambotaura wantaura zvemaage ndizvo 18 to 22. Kana ukadarika makore yawo vanoramba nokuti pane zvimwe zvichaitiwa ipapo zvichakonzera kuti nyama yangu yakura, nokuti kuchamanyiwa ikoko, kuchakwirwa makoma ikoko. Pane zvakawanda zvichaitika zvinokonzera kuti nyama iri kukuudza kuti 22 years yandadarika. Kana medical check-up paya pasina kutiwa zvakanaka, ndo panotanga kubudira chirwere manje nemhosva yetraining kuchisoja uko. Asi kwezvaMwari unoziva, ndichiverenga ipapo pataurwa kuti kwanzi isu hatirwi nechii nenyama neropa. Uku manje uku kunorwiwa nenyama neropa. Uchinga kutodya sadza unenge wakatakura something chinorema. Kukanzi uyakuna uyu uchifamba unouya uchimanya. Kukanzi inja unomanya. Kunogombonza nhasi hatizvi zviri musilabhasi zvokuti adya, zviri musilabhasi zvokuti amwa mvura. Iwe manje unenge une shuga. Apa unoda mvura. Asi kuna zvaMwari tinowanikwa tose. Tinowanikwa tose. Kunze nyama uku vanoda munhu uri physical fit, yokuti kata kukwanisa kukwira makomo unokwanisa kukwira, kata kudzika unodzika. Asi kuna zvaMwari koda vanhu vari spiritual fit. Kongoda vanhu vari spiritual fit. Kuti soja uku life is not easy. Chikristu ichi ndati nhasi tiri kutaura pamusoro pechii? Pemusoja wani waKristu. Life is not easy. Chisoja ichi chatakapinda machiri hachisiri easy. As long as wachaberekwa kufa, ndikazveneswa, ndikaonekwa namatiromwe yamutsvene, wapinda mhondo naSatani. Enemy yedu number 1 ndiSatani. Usati mudikani uri kunyanya kundivenga, hasi mudikani ndiSatani. Usati baba ava vanondishurira, ndiSatani. Tiri pahondo nemuvengi wedu Satani. Saka ukapinda muchisoja, kwanzi life is not easy.
pamwe tinoshaya mvura, pamwe tinoshaya chikafu. Haubatwi zvozvati kana ukabva kumusha. Ina handisi musoja wangu. Ukabva kumusha uti ndasvika, ndichakurangana rimwe gore. Wasvika ukatera masoja zvaanoita, hana ukama nemunhu. Ndichikurangana umwe mukadzi wandakaona achiti ndakaita operation ukanzi kuna dzidi zvemaoperation. Kana wava neoperation dai usina kuuya kuno. Usafunga kuti vanotaura vachikunyengerera, vakunyengerere. Nemuchikristu chichatiri, tiri pachisosa chaKristu. Hatifai kukunyengererana katiri pane chinhu ichi. Kana kukanzi mnamato wa 5 to 6, namata. Kana ukanzi kushumiro, uya. Tisade kukudzirana tsitsi kuti vadikani tokumbiravo. Tati chikumbirana kuti kusoja hakuna izvozvo. Kukanzi uya pano, just full instructions. Kukanzi ita, haubvunzi kuti nemhaka yekuti ndinde. Chinodzidziswa how to survive panguva yehardship. Zvatiri zvichiitwa kuti uyai muonamata, uyai shumiro, uyai kuSunday school, uyai kuzvakati. Tiri kudzidziswa pane nguva yakaoma inenge ichiuya. Captain wedu isu vanamati takaberekwa kusa. Captain wedu ndiye Shehu Jesu Kristu. Ndiye captain wedu. Captain wedu hanaporuza any business. Haruzi. Asi kunyika uku tikarwa zvimwe Botswana togona kukundiwa. Tikarwa neimwe nyika togona kukundiwa. Asi ihondo iyi atinayo naDiablos. Captain wedu ari Jesu Kristu hanaporuza any business. Hebrews 2 verse 10. Hebrews 2 verse 10. Hebrews 2 verse 10. Verse 10. Yes. Nokuti zvakanga zvakafanira kuti iye wakaitirwa zvinhu zvose uye wakaita zvinhu zvose pakuisa kwake vanakomana vazhinji pakubwinya akwanise